mashairi. Yo mzukuru wacho le. Kama ile kuna mfundisi hadithi. Tatenda. Battery pass. Aru. Bate maru amai. Bate maru. Nzo jawe. Bate pass mais maelu zvazvina kusimba I decoration. Bate pass. Nzalo. Ndibasayiro kanene. Hey. Uma. Ajita regaiti namate Marishe upenyu mukundi worufu muyamuri wedu munguva yose yamatambudziko. Imi musingatambudzike nokurwadziswa vana venyu maune. Tinyaradzei isu tinochema mutipe nyasha panguva ino yorufu kuti tikunamatei zvatatarisana norufu kuti tive netariro yechokwadi youpenyu husina ukoni tigoneswe kuisa ruvimbo rwedu rwose
munduramo netsitsi dzenyu nenzira yaishe wedu Jesu Kristu. Ameni. Mwari musina ukoni, Baba wedu wokudenga, anotida norudo rusingaperi, tiyamurei zvino kuti tikurindei nemoyo inoremekedza nokuzvirereka, kuti isu noutsunga norunyararo rwezvinyorwa zvitsvene tive netariro, tisimudzwe munhamo yedu, tipinzwe muchiedza nomurunyararo pamberi penyu nezita raishe wedu Jesu Kristu. Ameni. Tinokutendai Mwari samasimba, izoropofadzai nzvimbo icharara mwana wenyu Risi, muiropofadze Mwari paacharindira arindire munyasha. Jehovha mugomumutsa pamuchamutsa vatsvene venyu, muzita raBaba, roMwanakomana, Mweya Mutsvene. Ameni. Tichiimba hedu tinokumbira mutidzidzirepo. Mazisa henyu, tinoziva kuti imba yougaro hwedu hwapanyika yaparara. Tine imwe inobva kuna Mwari, imba isina kuvakwa nemavoko, isina ukoni, iri kudenga. Sezvazvakafadza Mwari samasimba netsitsi dzake huru, watitorera mweya womudikanwa wedu wabva pano Rizeni. Naizvozvo tinoisa mwiri wake kunyika uri ivhu kuivhu, dota kudota, guruva kuguruva. Tine tarire chokwadi chaizvo yorumuko kuupenyu husina ukoni, nenzira yaishe wedu nomuponesi wedu Jesu Kristu, ivo vanovandudza muviri nokuninipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwavo, nesimba riya ravanogona naro kuisa zvinhu zvose pasi pavo. Amen. Ndakazwa izwi richibva kudenga richiti vakafa vandofira muna Ishe vakakomborehwa kubva zvino. Hongu ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorore havo pakubata kwavo. Muri mambo wembiri Kristu, imi muri mwanakomana anogara nokusingaperi waBaba. Kuzoti makunda rumborera hworufu, makazarurira vose vatendi umambo hwokudenga. Mugere kurudyi rwaMwari mumbiri yaBaba. Tinotenda kuti
muchauya kuzova mutongi. Naizvozvo tinokumbirai, yamurai varanda venyu vamadzikinura neropa renyu rakakomba, muvaite kuti vaverengwe pamwe chete navatsvene venyu mumbiri isingaperi. Ameni. Tigamuchire nyasha dzingati ngoni dzaishori Jesu Kristu doko Mwari Baba nokuwadzana kwomweya utsvene Mwari wamasimba ose ngazvichizochengeta nzvimbo ino zvikozofamba nesu muzita raBaba roMwanakomana mweya woutsvene. Ameni. Regai nguva ino ndidzosere kuna master of ceremony. Isu sechechi tagumira pano. Thank you. Pamusoro ini ndishamwari yaReason, but kwanga kune shamwari dzake masahwiri ake vakuru pana Caesar naFarai. Caesar anga achiti ari kubasa, Farai angamboti ambonogeza. Tokumbira kuti vauye pano vangopo last respects dzavo. Munogona kunomirira kudhuze nemuchengeti uko. I'm sorry. Amadiwa, misi makaungana pano. Ini zita rangu ndonzi Caesar. Ndakashamwadzana naReason ndofunga ndakamuziva 40 years ago. Ndiri 16 years old. Takatamba tese makore esaya kuzosvikira arwara. Ndofunga mese munomuziva kuti murume uyu akarwara kwenguva yakareba. Bvira paakarwara ipapo vese vanomuziva kuti anga ane chirwere chekusafamba, makumbo ake aimunetsa. Pakusafamba kwaakaita ikoko, inini ndakabva ndaita makumbo ake. Kwese kwaida kuenda aitotifonera kuti uya undendese kwakati. Reason munayo vane pride yake yekuti akasikatombona kana kuti vanhu vazive kuti anorwara. Aiudza inini even kunyange ndikasava kweni aitoramba kana kubuda kana kuti hapana anomutakura ndisina kuti. Hamene kuenda kwaaita kuti kwaenda ikoko anondofamba sei. Ndimazwa ndofunga ndizvozvo. Ndinotipa kutenda vanhu vese vauya kuzoona kuigwa kwaitwa shamwari yangu. Ndopa kutenda. Ndimazwa tatenda. Tokumbirawo chikomana chinonzi Farai Shambare ngauye ngaaswedere padhuze. Pane chikomana chinonzi Josiah Nhamo Chitimbe. Nhamo Chitimbo ndangouyawo padhuze. Taura naye tiri mupenyu. Uya kuno meni. Uya taura mda. Uya kuno. Ya mda Chitimbe. Mda Chitimbe uya. Mda Chitimbe mda. Mda Chitimbe mda. Mda Farai. Taura mda Chitimbe. Dai Farai. Taura ndina manzi kuti akapedzerana ari mupenyu. Wakapedzerana kupi meni we? Ko Farai wacho ari kupi? Ari kuuya ari pa. Imi kenda vanhu vekurerera komana. Mira ndiri president Chikona Mombe. Chikona Mombe chi? Vatadza kutaura. Mira ndivari president. Lombafa iwe manje. Ayo, mira ndivari president. That's fine. Iwe manje. Mira ndivari president. Farai Shambare. Ayo, before Farai, mira ndiri president. Ari president Chikona Mombe. Pamusoro iyi. Ndine mukoma wangu Nhamo Chitimbe ashedzwa kuti ataure pamberi pepodium ndokufa kukaita shamwari yedu Reason, but atadza kutaura neemotion yekuti he is crying, saka ini ndakumurepresenta. Chekutanga ndinoti ndine urombo ana mai vangu hama neshamwari dzese dzatikuta panapa. Ndakamirira Josiah Nhamo Chitimbe, ndonzi Roddie Maruta. Ndine urombo hama neshamwari, asi chiripo ndechekuti Reason yanga iri shamwari yedu. Haana location rwaisiya from Mbare to Highfield
Glenview kwese aifamba mupakose. Pane vanhu vakawanda vabva mativi akawanda pano. Ndiri kutendai mese nenyaya yeshamwari yedu iyi. Handina zvangu akawanda ndinorwadziwa fanike kuchema kwaita munin'ino wangu wemuna 8 yanga iri best friend yake. Handina akawanda. I thank you on behalf of Jose Achitinde. Thank you. Right. Takudzorera kuna master of ceremony ndakanotsvaga farai. Tsvaga uya naye. Toda kuti tingotora mukana uno titende mufundisi handiti. Mufundisi matitira zvakanaka, ngatingorove maoko titenda mufundisi. Vaita basa parufu rwasekuru vangu vatitira chinhu chakanaka handiti. Saka toda kuti tingotenda Mwari naizvozvo. Uye pane ino nguva da kuti veukama vari padhuze vazouya vachikanda mavhu mukati imomo. Pavari kuuya vachikanda mavhu kudaro, ndichange ndichiita vote of thanks nekuti nguva yedu iri kukwikwidza nesu zvakanyanya. Saka ndichakumbira vari kukwanisa kuuya padhuze vachisvokanda mavhu vakande. Asi nda kuti ndingotenda Mwari nemukana wakatiwanisa nasekuru vedu nasekuru vangu handiti. Sekuru vangu varakidza kuti munhu akasiya mapese pavaibata vane zvavakasiya mukati memwoyo yevanhu. Taona nhasi usiku hwese vanhu varara vachiita sei vachicelebrata. Saka zvinondinakidza kuti sekuru vangu vakaita chinhu chakanaka mukati meupenyu hwevanhu. Ndiri kuzevezerwa kunzi Fara yanga akamirirwa abva auya, saka regai ndimpe mukana ataure. Pamusoro nematambudziko. Top face shamwari yangu ipamwoyo, baba memo, zorai murugare, fambai zvakanaka. Makasiya vanhu vese vachifara, hamusina godo nemunhu, hamuna shanje, hamuna chii, kungoti zorai murugare. Handina zvakawanda zvekutaura. Thank you. Maita basa ndo shamwari dzasekuru vangu idzi handiti. Shamwari dzaReason Marowa. Saka tatiri kuzama kuvapa kana mamboona papa achita another person anga achiuya panapa. Madminox handiti. Twakuva acknowledge tivatendewo. Ndo shamwari dzacho dzavaitamba nadzo. Saka tatiri kuita tichivapawo mukana kuti vange vachionekana nani nemumwe wavo. Saka ndangotenda Mwari pane nguva yatasvika. Ndira kupa vote of thanks ndichitanga kutenda kune mimose muri pano. Ingonditaurira ari pedyo newe kuti hanzi waita basa. Woteuka kune mumwe wacho futi kuti hanzi waita basa. Maita basa mauya kuzochema sekuru vangu. Dai manga musipo handifunge kuti tingadai tiri kutotambudzika kuti tingaite sei handiti. Asi uvepo hwenyu unoita kuti zvitirerukire. Ndigotendawo in absentia toziva kune vanga vachitibikira handiti. Vanhu ivavo vanhu vakakosha. Havapo pano but tingoda kuti tivatende kuti vakaita basa kuti tinge tichidya. Toziva kuti nhamo yatora mazuva akareba handiti. Asi vanga vachingotsva nemapoto vari kuseri ikoko vachita sei vachitibikira, hapana anga chimbofa nenzara. Tiri kungoda kungovatenda. Uye mozonotichisira mashoko ekuti aiwa matendwa nebasa ramanga muchiita sei muchiita. Tigotendawo zvekare vemhuri. Aiwa kune vamwe vanhu vekuti munofanira kungorovera maoko. Vamwe havapo pano, vamwe vari pano. Asi mukaona kubvisa kwavanga vachiita nekubatirana pamwe chete, handigone kuti ndimenshene each and every one wendingasirire. Mumwe akazobva pano andigumbukira. Asi chandoda kungotaura. Tira kungo acknowledge as well. Ndiri kuzevezerwa Netsai ari pano, haasi kutaura zvake, ndataura naye. Haasi kutaura zvake vari apa, zvingosederai padhuze vanhu vakuonei. Ndo vakanga vachitichengetera sekuru. Ngativarovere maoko zvakanyanya. Izvezvi vane humwe urwere hwainahwo, asi vakanga vachizvipa nguva yekuti vauye vave nasekuru, vave nehama yedu. Rudo rwakadirwa vakatiratidza. Mwari vakuwedzerei, vakudzorerei pamakatapudza. Zorora murugare. Wakarwa kurwa kwakanaka. Murume yakarwara. Munhu anga akashinga. Asi kupedzisira apa akatadza kusvikunda akarwarisa. Saka ndinongoti zvizive famba zvako zvakanaka. Kuzorora murugare. Maita zvenyu nemashoko akanaka zvikuru. Ndira kuti nditende zvekare vavakidzani. Vanhu ivava vakatitira chinhu chakanaka. Vairamba vachiona sekuru handiti. Tisipo tiripo. Uye tafadzwa, ndoramba ndichidzokorodza. Handiziva kuti uri kupita fadzwa nababa tafadzwa handiti.
vakatira zvakana. So even macameramen ari pakati pedu handiti vanhu vakatitira chinhu zvakanaka ivavo. Vakatirangarirawo, vakatinzwisisa, vakauya ende nhasi vari kushuta handiti. This is a memory yatichazogara tiinayo. Kune vasipo vachada kuzoona event iyoyi. Saka ndiri kungotenda kuti mese maita basa newa yakwana. Tichakumbira vana vazotibatsira vari kukanda mavhaya vavetesa vakande. Uye vanozotibatsirawo nekufushira munge muri padhuze. Thank you. Mazinzwa hama neshamwari. Hama neshamwari mo ena nekuko mukanda. So there's a trumpet. There's a trumpet. Dust to dust. Richange richiridzwa. Uya mdani. Last respect. Uya mdani. Uya kuno. Uya kuno. Ndai pambira. Yes. Go on, man. Last song for you, my brother. Yes. Let me send you a proper, bro. One thing is missing. A big bonza. Is missing there. That was a big bonza. Bonza repairing. Yeah. Maraza. Thanks, Uncle Terry. Maposhoro. Vanokwanisa kutibatsira kufushira uyai padhuze. Boys uyai kakomana. Maposhoro kabva. Asina basa refu. Mira nyara zvabvisa. Kwari kupa nacho. Varipo varidzi vacho. Rega vabvisega. Varipo wana nyara. Hello. Mbare phone makaita sekumaiyazi. Yeah? Pishe chamba chakandwa. Kuyakanda chamba wewe. Samwari yacho. Chakandwa. Zvofane zvine zvichiitika zvine zvinida imimi pano. Abo bose Rex. Abo. Imza wangama kutema kaneko. Zvakutotema ne. Unokandoka zvakanaka. King, master full generation. Master.
Ndatsike pamusoro kanifarai. Kama saidi farai. Tambizwa rate. Aiwa. Mira. Farai refra, não pode refra. Eu andei o filho As by the concrete. Chinja mkomana pa foshoro. Todos lo bata foshoro, bata foshoro. Até parece que uma Gemini. Ayo, chinja mkomana pa foshoro. Uda unisa hivi. Watu bila udara utundi nisa. Wana bila dara. Aisi tusoze pensira. Aiwa, ino msiba mkomana. Ari ya chigoka. Tipati uzozi yana next. Iwo uda unisa, unonzani? Yes. Unonisa. Aiwa, kana kibali. Mbobeka mdara ko foshora. Shime ngamboka. Chitibo yakuno kubopa foshora. Mbobeka chitibo foshora. Isiza nokushira. Anasekula hama. Wana la. Nani bona kana kuta foshora.
Ndibona film. Tanga maisa maflowers motora mapicha mozopwanya inda muri matsaga kudaro